isusu mukutaura kwedu kwatakaita tichizotoka kuno kuti titoda mombe 25 paya ukati chipotso kai munofunga zvakanaka saka takanosvikawo tikaita dare redu rekwampofu tikati pa 25 todzikawo tosvikawo pa 15 sedare ndosaka tatauya pano kuti darewo rete tigadzirise rete enzanise nyaya ifambe zvakanaka zvipere. Andimoda mombe 15 chikwadi mambo wangu sendinda 15 tine vana vakasara pane vamwe vakaitira chikoro vakasara nekuti mudzimaiwo akangosiyiwa setsaona semunhu aishanda achizvishandirawo achichengeta mhuri yake chekudya pekugara saka muri pamombe 15 zizokwana hadzikwana hadzo but maybe kudai kuti dare raitotonga kana 100 taidzida asi kuti dare rinoratidza something. When we do these things, we are guided by some acts, but this is an RTA, the road traffic accident. And why I found tough, state macoffin. We are already in Venezuela, it's 2000. A good one, wherever we go. But this is a ticket go. No longer going to check something. She mom, you know. Hey, Vunda. I'm going to go in where? Hatitezi nsamuyoka tu ndozvatakanagira apa titesu izvi handira kuona vakanzviri hanzi unogona kuvenga chirungu good andipaona panzi local codes handbook ndovenga front page ndoenda patoda. This handbook is meant for use by presiding officers of local courts in the discharge of their functions. Where customary law is not applicable, local courts lack jurisdiction. Consigned of the diverse backgrounds of presiding officers who are mainly chiefs and headmen, the handbook is instructed in such a manner that it becomes easy for all to understand. Customary law is that law which was traditionally used to resolve disputes with a view of assuage the wronged party. Prior to colonialism, customary law was used to resolve both criminal and civil wrongs. In both criminal and civil wrongs, compensation was the supreme goal to promote social harmony between the litigants, although a criminal wrong often attracted a penalty, payment of something to the chief. Colonialism came with a distinct difference between civil and criminal wrongs. Criminal wrongs become criminal offenses punishable by payment of a fine to the state or imprisonment. Civil wrongs become civil law, prosecuted by the aggravated or wronged party in order to be compensated. Takuya apa. Andika? No party up. Apparent compensation orders for selected wrongs. Made. Head of cattle not exceeding 7. And this is not exceeding, but that's fully passive. Yeah. So at this we need to assist you.
sidare nini nyaya ndoisira kudai kutoya pano but wauya kawatone charge we watotita una wakamboti 25 chokwadi wakamboti wakozwa wakamboti 15 tsama avatongi munobatsirika sei tinako sumuka tinso moifambisa sei kai ichitavereka mutemo amsorerare indi panawi maitiro atakataita isusu semhuri handiti takakwanisa kuvachenurawo ne$400 patatenga grocery re$470 saka pari zvino titangomirirawo kudai kuti nawi hatisi kuti tingaipedza sei kuti iyi yasiyanawo nemedha yekuti munhu akauraya itsaona saka nokuti izvo zvitaura kudai mukomana waya anodori kukoti ari kutongwa nhasi driver saka isapa hatigoni kuti tingarambirane nezvine zvakabva nedare tongoipirawo nyaya kudare iyo tarisana iwe kwanza haisi nauro yachifukai ndakupa escope yekuti kumatare kumere sei zvezokuti mola 35 mombe isusu kuti kuramba izvozvo tiringodzosera chete kumutemo ende mutemo ndounotipa kutofamba sei inini ndichitosedari mutemo maverero but waudziwa ka saka kuti inini ndiri kuti ndatiteedzere zviri mutemo zviri mumagwaro ndo zvatinoteedzera iyo tinako ininoona ndiri kuti naizvozvo zviri mumagwaro medare muri kunzi medha ndizoti uyu medha netsaona iyi zvinofanana here kuti iyi haisisiri medha itsaona zvakaitika munhu asingadi kuuraya saka chikumbiro changu kudare ndechongoto vandirerutsirewo ipapo iwo ndoruzwa medha imedha but wangu akatofa ari pasi ndine mhuri yanjada kuchengetawo yoda kuchengetwa yaifanira kuti ndosi atitoti itsaona baba titsaona yakazosvika pakutoti nemhuri yake izvozvo haina pekugara pari pamamaini kuti munhu afira mukambani kambani inotochengeta munhu iyeye inenge ritsaona zvakare asi kambani inotochengeta munhu iyeye kutodzidzisa vana vake saka totofanira kutonzwanana kwete kuti munganditi haisi medha iye munhu akatofa handisi kuzoramba izvozvo kuti saka ndiri kuramba kuti haisi medha asi kuti accident is an accident munoziva here mimi munoziva here kuti tinako tikada kudzokera kumashure kubvira parufu chaipo chaipo taita kukakavadzana bhadhara izva iko zvinomutora kuti makabhadhara 400 but makabhadhara $300 pane kana muchiti zvinondishamisa kuti takabhadhara $300 tichisvika isusu parufu takabhadhara $300 then vamwe vachibva vazoona ne$100 ikaita 400 kuti kana sabhuka vanokwanisa kutipupurira vanoziva paiva nasekretary ndoimboti paiva nasekretary wasabhuka ainyora ipapo kuti pakabhadhagwa mari sabhuka munokwanisa kutipupurirawo vanokwanisa kutipupurira chokwadi tikatenga grocery re$447 pari pagrosari ka makari kunza zuva rimwe chete asi rufu rakakonzereswa nemi maifanirwa kutenga chikafu kubva musi wekutanga kusvika tisvike pakunowiga $400 yenyu nevanhu vanga vakawanda parufu paya yaikwana here kuita zvese zvaidiwa ipo paya grocery ratakatenga kubva musi wekutanga munenge vachifanira nemusi wemande tisoga nechina yakakwana here $400 kutenga chikafu chaidiwa nevanhu vese vaiwe ipapo handiti but isusu zvimwe zvacho taito kunzirewo tsitsi tichifambidzana ndasingafungidziri kuti muno mudare mungandipewo mashoko akadaro ekuwedzera futi kundidzimbira hatisi kuwedzera asi tikutaura kuti zvinhu zvatakaitikwanisawo kuita naorodza kuti nazo handichaziva nekuti ndichipfuurira mberi ndaita kubvunzawo mofu
kuti imuka muchitaka badala $300 makangano here $100 yakazouya zuva masikati sabhuku vanokwanisa kupupura ndokuona sokuti hamuna kana wachipupura vachapupura zvavo but inini tine gwaro rezvinhu zvamakabvisa saka maybe makatsotsana iwewe mbovu izvozvo ngati daika mbovu mambo wangu kutaura chokwadi chemara RTA yainzi munauraya hani mukomana wayo muchaita makuzvidzosera kumashure mimi must negotiate nevanhu kwatinako more reach a consensus in front of the court uyu mpofu dai anga asina kutsiva nemoto agara aitozofa magara maitozotenga coffin magara maitozotenga chikafu magara maitozosara futi mucheketa vanhu saka makusanganisa a lot of nyaya munhu anoziva kuti munhu anofariri ndimwari hani ndiye ane the final destiny nedate rekufa kwomunhu netime saka imi kana maakutaura kudaro me maakutidzosera kumashure anesi maakutirasisa ini averenga gwaro pagwaro ndo pamunofanira kunegotiata ngozokuti aizogarepi asina pekugara asina kuchikoro varume anoziva idheti rekuti aizofariri ndimwari ndozvati kutaura unless kana vana tinagovava vana mwari vakugona kuzivawo mazuva nemafiro achaita vanhu maybe but isusu tiri kuti yemi sensi manga mozi mautaura mataura tikadai tatonegosha takutonyora so mwine matenderana kuti chini mambo wangu ndosaka tikaya kwamuri eka but ini ndiri kuti tedzere bumbiro remutemo papo ndo panokumbira mumasho zatiri kutaura isitangoverenga imazeke uya achiti hai aisimedha uya achita so isusu mungada kuti siise partial variation ayongaura aizobuye but mimi just agree totonyora iwo uri kuti chiiti nako ine chikumbiro changu ndechekuti ana mofuka tikakwanisa kuvapa wadzikaitwa nato kuti iyi yasiyana paya panzi meda 7 iyi haisi meda iroad accident uyezve takaparticipatawo parufu tikaitawo nhatu tichisanganisira neyatakabvisa parufu ipapo ndona sokuti zvinei pane kuyananawo kwakanaka iyo mofa uyezve tachikumbirawo kuti vatijekeserewo pazvinhu zvatakabisa parufu pave nechokwadi vangotaurawo chokwadi mudare rega ndiite so mambo wangu tiite sekunge tinoita so isusu mambo wangu tichiya kunoko tichitaura pachozacho hatina kunge takatarisira kuti tinoda kuripiwa handiti asi tsaona yakaitika hazviroti zvinhu zvakangoti hatitozivi kuti zvinofamba sei mambo wangu saka isusu kuuya kwatakaita kunoko takauya tisina kutarisira kuti tingade kuripwa nechine kuti hatizivi itsaona yekutanga yakapinda mumusha ndosaka ndati isusu tauya kuno kuti imi ndimutedzanisi pamombe 7 panhatu mambo wangu haadzanyanya kuita ushoma panhatu vachiwedzerawo futi kuti neyatakabvisa panhamo yepanhamo yanga iri kuti toda kuigawo munhu wedu handiti kana vakuiwerenga futi pakuripa apa isusu tinosira kwavari kuti chiita izvozvo tamunokwanisa isu topeta maoko tozvinyararira todzokeredu tonopfuurira mberi nekuchengeta mhuri yasara asi kuramurana ndizvo chaizvo nokuti ivo kana waakuchema kuti vachiwedzera panhatu neyawakabvisa isu takati aiwaka hatingangovigi munhu weduka aita izvozvi pasina kana kubvisawo kana mombe chitipeiwo izvi pakaita futi makakatwana mambo wangu nhasi unofutodzoka kuti toda nhatu panhatu tichiverengera futi
maoko atotendera pana sorry mambo ozokutosunzira mambo sorry mambo wangu Usaziza mambo ndosaka ndatombotaura kuti hatizi kutotangawo kupinda nyaya dzinenge idzi hatitoziwewo mambo wangu tinazovabhadhara inombe 4 inogona kuzistaka so that they also benefit sign up yekutanga muna yes uxole ndini nami ndendaba ey'ndayo lapha edala endambala ukumbhadala ukuthi 2 khona lapho enkomeni ekuthiwa ziyi-4 ey'nduna ngiyiboni la why ngifanele ukuthi ey'nduna nami ngibenje ukuthi kukhona nxa ziyi-4 5 nenduna ngoba laba sezokhiphe ku-4 yawo pindola sabu pasabhuku takabhadhara musi wokutanga wataenda tifambira nawo yerufu takabhadhara swa $30 then musi watauya kuno kudare tikabhadhara $25 apa kwavari sabhuku apa right endabeni yabo iwo zitaka kudai amemi mombe idzodzo munodzibhadhara through sabu so that sanipapa panapa iso zitakupai chaji yefoni sabhuku vazoona zviri necessary kuite mombe 5 ani munotaura nasabhuku moita mamodactis acho nekuclear dare rasabhuku rari kubatsira as long as vachicomplain harina kuclear uye sabhuku ndiye muridzi wenyu ndiye amira nemi saka uye achakuudzai zvokuita zvinokubatsirai mombe yamambo munoona sabhuku sign up Before.